Umtewera kweseko Naziza kumusibira Gotonera kutizira Pamchinjiko we Kalvari Yesu anditungamira Mrenyorese nuanzese Aisha Maria Tinotondera Kalvari Nofarira mtemo wake Nodandi tungamire Rundo rwake rwakanaka Rwaeresa pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwazese Arisha Maria Tinotondera Kalvari Tinofamba tizingachi Nofarana Kristu Petro Nosimbira tichaona Samaria pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwazese Arisha Maria Tinotondera Kalvari Murapi mkuru uripo Wemutandie Jesu Anofarisa warombo Itwa izvira Jesu Zitara keritendwe Zitara kerikuzwe Zitara kerimwe Jesu nde Jesu Zitazo jasunungurwa Inzwa izvira Jesu Famba nyina yekudenga Tigere kona Jesu Zitara keritendwe Zitara kerikuzwe Zitara kerimwe Jesu nde Jesu Biri kunyenye ya mari Ndino dawira Jesu Ndino disazita iri Ramu ponesi Jesu Zitara keritendwe Zitara kerikuzwe Zitara kerimwe Jesu nde Jesu Zimwe natata ndinoda Kunzwa zitara Jesu Moyo wangu wanyarazwa Ngezitarora Jesu Zitara keritendwe Zitara kerikuzwe Zitara kerimwe Jesu nde Jesu Ako iye achauya Nembiri ne upenyu Ticha
zita rake litendwe, zita rake likuzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, zita rake litendwe, zita rake likuzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, zita rake litendwe, zita rake likuzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu. Kwaziwai vana vaMwari, ndoda kukwazisai mose nezita raJesu. Tiri kupinda mukati meshoko raMwari. Musoro wedu wenyaya wandafunga kuti titaurirane nezvawo unoti iwo anokuziva, he knows you. Mwari watinonamata ndinofara kuti anokuziva. Ndi Mwari anoziva munhu wese. Ukamuverenga pana Matthew 10:30 anoti ndinogona kuziva nhamba yevhudzi romusoro wako. Saka Mwari watiri kunamata, tinonamata Mwari anotiziva mukati nokunze, anotiziva kudarika zvatingazviziva isu pachedu. Uyu Mwari ndinomudawo, anotiziva. Ukaverenga mubhuku raMapisarema 33 vhesi ra13 tichienda kuna 15 inoti kudii? Jehovha unotarira ari kudenga. Amen. Unoona vanakomana vose vavanhu. Amen. Unotarira ari ipapo paagere. Amen. Achiona vanhu vose vagere panyika. Ndakuna zvakazarwa. Bhaibheri rinoti Jehovha Mwari uyu anoona vanhu vose, haaburuki kuzobvunza vanhu. Anotarira ari pachigaro chake achiona vanhu vose nenyika yose kamwe chete, nokuti ndi Jehovha Mwari anotiziva. Anoona agere pachigaro chake, anoona munhu wese, haaburuki, haadongoreri. Pachigaro chake agere, anoona vanhu vose, uye anotiziva. Anoziva mufaro wako, anoziva kusuwa kwako, anoziva dambudziko rako, anoziva misodzi yako, anokuziva, anotiziva, anoziva mitoro inotiremera, anoziva zvatinotya, your fears, anodziziva. Tinonamata Mwari anoziva. Anoziva zvaunotya, anoziva vari kufa gore rino, anoziva nevachafa gore rinouya, anoziva nevachakomborera, anoziva. Anoziva nyangwe nemichato inorema, anoziva nevana vari dambudziko muvabereki vavo. Uyu Mwari uyu watinonamata ndi Mwari anotiziva. Saka kana uchiuya kwaari usamutyira, anokuziva. Mubhuku razvakazarurwa chapter 2 vhesi ra3 tichiinda kuna 5 inoti kudii? Verse 2. Yeah. Ndinoziva mabasa ako. Ndinoziva mabasa ako. Nokutambudzika kwako. Nokutambudzika kwako. Nokutsungirira kwako. Nokutsungirira kwako. Mira ipapo. Bhaibheri rinoti iro. Ndinoziva mabasa ako. I know thy works. Vane mabasa akashata Mwari unoaziva. Vanovenga vanhu Mwari anovaziva. Vanochengeta zvigumbu Mwari anovaziva. Ndati vanorarama muchivi vasingadi kuchirega, Mwari anoti ndinoziva mabasa ako. Anoziva vanotuka, anoziva vanoshora vanhu. Mwari ana chaasingazivi. Anoziva vanorova vakadzi mukati medzimba. Anoziva vanotsvaka mishonga yokudyisa varume. Hapana zvaunenge waita
nokuti zuva rako riri kuuya. Mwari anoziva mabasa edu ose. Vanogodora anovaziva, vanorongera vamwe kuvaparadza anoziva, vanocherera vamwe makomba. Anoti ndinoziva mabasa ako aunoita, ndinomaziva ini, handiti zvokufungidzira, ndinoaziva. Verenga pavhesi ra3 uchienda kuna 5. Ukatsungirira, wakatsungirira nokuva nemwoyo nokuva nomwoyo murefu, nokuda kwezita rangu. vhesi ra4. Ukasaneta, asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Pavhesi ra5 Mwari woti naizvozvo rangarira pawakawa, utendeuke ugoita mabasa ako. Kana usingaiti saizvozvo, ndichauya kwauri ndibvise chigadziko chomwenje panzvimbo yacho. Mapsalma 139 vhesi ra2 Bhaibheri rinotiro naizvozvo rangarira pawakawa, handifari nechinhu ichi kwauri. Muupenyu hwako somukomana usararama Mwari asingafari, rarama Mwari achifara. Unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Hungu unotenda kuti kudenga Mwari uriko, unorarama nokuda kwaMwari, asi Mwari unoti handifariri chinhu nechinhu ichi kwauri, chokuti unosvita mbanje, unopota uchimwa doro uchiti ndinomwa waini. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Unobata vasikana mazamu, vamwe unovata navo uchiti handibati edzi nemhaka yemakondomu. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Rangarira pawakawa somusikana, handifari nechinhu ichi. Unoona pornography, unoita masturbation, Mwari unoti handifari. Rangarira pawakawa utendeuke. Kana ukasatendeuka, Bhaibheri rati ndichauya kwauri ndomene, ndobvisa chigadziko chomwenje. Chigadziko chomwenje upenyu. Uri kurarama uri mwenje waMwari, unofanira kuvheneka. Bhaibheri roti kana usingarangariri pawakawa, ndomene ndichauya. Zuva randichauya zvichavava. Mwari unotirangarira pawakawa baba. Kana usingarangariri pawakawa, ndichauya kwauri. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari, tinonamata Mwari unoziva zhira dzedu. Tinonamata Mwari unovona, Mwari unotida kuti tiponeswe. Mapsalma 139 vhesi ra2 uchienda kuna 4 pana mashoko makuru. Verenga munhu waMwari. Munoziva kugara kwangu. David unoni munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munonzwisisa kufunga kwangu. Munowisisa kufunga kwangu muri kure. Munocherekedza kufamba kwangu nokuvata kwangu pasi. Kukaina David imi Mwari munondishamisa imi. Munoziva nzira dzangu dzose. Nzira dzangu dzose. Nokuti shoko risatira parurimi. Tarirai Mwari motoriziva rose. Munoziva kugara kwangu pasi. Chimira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti imi Mwari munondishamisa imi. Munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munoziva ndangariro dzangu muri kure. Zhira dzangu dzose munodziziva. Uchibva pabasa, pachinambo chokunanga kumba kwako, unonanga kumvana, unonanga kupfambi dzako, denga rinoziva zhira dzako dzose. Hapana yakavanzika pamberi paMwari. Bhaibheri rinoti shoko risati rava parurimi rwako, uchiri kufunga, Mwari unoziva rose. Hama dzangu dzinodikamwa, we are never alone. Hatigoni kuwana nguva imwe tiri toga. Whether wakashara Mwari kana kuti hauna kumushara, Mwari anogara aripo. Hapana nguva yaanokupotsa. Ziso rake haripotsi munhu. Vakomana navasikana, paunenge uchifunga chivi, denga rinokuona. Zhira dzokung'anga, denga rinodziona. Nzira dzokuvaprofita venhema, Bhaibheri rinoti zhira idzodzo ndinodziziva. Vanobira varume vavo mari, nevanotuka varume vavo, nevanovafungira zvakaipa. Kwai ndinoziva ndangariro dzako nezviito nemabasa, ndinozviziva. Kana ukaenda mberi pavhesi 11 na12 yamapsalma, pana mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Vhesi 11. Vhesi 11. Kana ndikati zviro kwazvo rima richandifukidza, chiedza chinondikomberedza chichava sousiku. Kana ukafunga kuti wakavanda denga rinokomberedza, usiku hunoita samasikati. Iziso raMwari rinovona pakavanda. Vanovona pornography, denga rinovavona.
vanopuwa mishonga yekukuvadza vanhu usiku, denga rinovavona. Hapana zvaungaita munyika ino Mwari asingakuoni. Uri pamakamera aMwari vachirekodha with terrible exactness zvose zvinoitwa nomunhu. Chingatiponesa vana vaMwari kuuya kuna Mwari tozviputsira pamakumbo aJesu. Jesu unoregerera, Jesu unoda mutadzi achivenga chivi. Saka Bhaibheri rinoti usiku akaita samasikati. Kana ndikafunga kuti dima richandifukidza, ndaita ndiri ndoga, ndaba imwe mari ndiri ndoga, ndaita chivi ndiri ndoga, denga rinozviona munhu waMwari. Verenga uchienda kuna 12 inoti kunyange rima haringandivanzi kwamuri, asi usiku hunopenya samasikati. Rima nechiedza zvakafanana. Kuna Mwari hakuna dima, kuna Mwari hakuna usiku. Denga rinovona vanhu vose. Uyu Mwari watinonamata, hama dzangu, haaiti zvokundotsvaka mawitness pamusoro poupenyu hwedu. Unoziva ndangariro, unoziva zvaunotaura, unoziva zvamunotaura muri mukati medzimba dzomukati, muchituka vanhu nokushoropodza vanhu nokunemera vanhu nokuvadzikisira nokuninipisa vanhu nezvamunovarongera nokuvasema. Denga rinoziva nokunyora zvivi zvose zvinoitwa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana tichaponeswa, rarama uri mutsvene pandimi napandangariro, uve munhu waMwari, nokuti ndo zvinoda Mwari. Hakuna chakavanzika pamberi paMwari. Jeremiah 16 verenga verse 17 inoti kudii? 17 nokuti meso angu anoona nzira dzavo dzose, hazvina kuvanzika pamberi pangu. Zvakaipa zvavo hazvina kuvanzwa pameso angu. Kukai meso angu anoona nzira dzavo, hapana chakavanzika pamberi pangu. Zvose zviri pachena, hapana chingavanza munhu pamberi paMwari. Panguva ino, hama dzinodikamwa, hapana upenyu hwomunhu hwakavanda pamberi paMwari. Deno Mwari atibetsera tikauya kuna Mwari. Iye unoziva nzira dzedu dzose, unogona kutiponesa nokutiregerera kana tasarenda mumavoko aMwari. Hebrews chapter 4 verse 13 inoti 13 yes, hakuna chisikwa chisingaonekwi naye, zvinhu zvose zvakafukurwa nokuzarurwa watinofanira kuzvidavirira kwaari. Bhaibheri rinoti hakuna chakavanzika chiri pamberi paMwari. Zvinhu zvose, hakuna chisikwa chisingaonekwi naMwari. Zvinhu zvose zvakafukugwa. Zvinoitwa mujira, Mwari anoziva. Zvinoitwa pasi penyika, Mwari anozviona. Vakakomborerwa vanoita zvakarurama pakati pousiku, vanoita zvakarurama vari voga, vane ndangariro dzakachena pamberi paMwari. Namata saDhavidhi anoti Mwari, chenurai pfungwa dzangu, mutarire mundangariro dzangu, mukaona pane chakasviba, bvisai nezita raJesu. MaKristu, hauiti muKristu kuzhe, tanga mukati uve muKristu, mwana waMwari unotsvaka zvokwadi. Ndoda kuudza munhu waMwari, hakuna chisikwa chakavanda pamberi pake. Zvinhu zvose zvakazarugwa pana iye Mwari unovona. Mwari uyu ndinomuda, hama dzangu. Unoti pana zvakazarugwa 2 verse 13, ndinoziva paunogara, ndo pane chigaro chovushe chaSatani. Hama inodikamwa, nyika iyo ino izere dima nengirozi dzaSatani dzinotsvaka vanhu vaMwari vatendi nevasingatendi kuvapa mabasa erima. Asi Mwari uno ndinoziva, hama yangu, ndinoziva maitiro ako. Unopretenda to love your wife but haumudi. Unopretenda kuda murume wako asi haumudi, unomusema. That's why usingadi kisi naye, unomusema. That's why usingamuitiri zvakanaka. Vakakomborerwa vanoti mupfungwa nomumoyo nokuzhe vanoita zvinoda Mwari uye vanorevesa pane zvose zvavanoita. Tinonamata Mwari unotiziva. Marko chapter 5 verse 25 ngaiverengwe 25. Yes. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kokubuda ropa makore 12 12 years.
wakanga aboneswa nhamo neng'anga zhinji akapedza zvose zvakanga ainazvo zvese akapedza asina kutongobatsirwa asi kunyanyiswa. wakati anzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji akabata nguo yake nokuti wakati kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaporeswa pakurwara kwangu. tsime rake reropa rakapwa akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa. Mira ipapo Bhaibheri rinoti iro, hama yangu, pakanga paita umwe musikana umwe mukadzi wakanga ane chirwere chokubuda ropa makore 12. Shoko raMwari rinoti iro wakanga aboneswa nhamo neng'anga zhinji asina kutongobatsigwa asi kutonyanyiswa. Hama yangu inodikamwa, hakuna unga kununura paugwere hwako kunze kwa Jesu Kristu. Hakuna unga kununura padambudziko rako. Handizivi rava namakore mangani rawazama nainda naro kumakanzelasi zvaramba. Ndati handizivi hope dzaunorota dzakunetsa kwamakore wazama vaprofita zvaramba. Kune munhu umwe unokuda usingakonewi, unoi Jesu Kristu. Wakanga aboneswa nhamo neng'anga. Ndoda kuudza hama yangu inodikamwa, kuna Jesu Kristu usingakonewi, kuna Jesu Kristu unoziva dambudziko rako. Uyu wakanga aboneswa nhamo uyu, Bhaibheri rinoti iro akazviudza mupfungwa kuti kana ndikabata gaoni, nguo yaJesu, ndinopona. Akava nokutenda, haana kugona kundotaura naJesu nemhaka yavanhu vazhinji. Usadzokera kumba kuti ukonewe kuona Jesu kana kumbata. Bhaibheri rinoti haana kudzokera kumba, akaita shungu akabata nguo yaJesu Kristu. Vhesi ratiro, pakarepo tsime reropa rikapwa, akanzwa kuti waponeswa. Hama yangu inodikamwa, handizivi zvakunetsa kuda muchato kwemakore. Bata Jesu nokutenda, zvinotama nezita raJesu. Handizivi zvakunetsa kwemakore kuda kushayiwa mbereko, kuda kushayiwa rudo mukati memhuri, kuda kutsvaga basa. Bata Jesu nokutenda. Shoko raMwari rinoti paakabata pakarepo akapora. Uyu Jesu kana tauya kwaari unonzi hazvikoni. Iye haanaiti kandi. Mushomu rake hapana chisingagoni. Haana mukwidza, haana gomo, haana nzizi, haana maocean. Jesu ndiye zvose muna zvose. Hama yangu inodikamwa, Mwari unotiziva uyu. Bhaibheri rinoti tsime reropa rikaoma. Amen, amen, amen mudikani. Bhaibheri rinoti raoma, akaienda kutenda kwako kwakuporesa. Waindepi Jesu? Waenda kumukuru wezana, kwaakanga adamwa kunzi kuno munhu unorwara, ari pagwendo wakaporesa. Jesu ari kupfuura nepamharidzo ino, ari pagwendo kuno umwe unorevesa. Iwe ukarevesa anokuporesa saachinda kuno umwe wanamata kwemakore. Aiva 12 years. Hazvina basa nedambudziko rako kuti rapedza makore mangani. Kuna Jesu unokuziva kuti kwemakore wamirira, kwemakore wanga uchinamata. Usabva panzvimbo yokunamata, usabva panzvimbo yokukumbira, wakumirira makore akwana. Ndativa nokutenda muna Mwari. Tiri pana Marko chapter 5, tanga pa verse 35. Apedza kurapa musikana uyu, wakatumigwa vanhu. Vamwe veimba chiregai kunetsa master, regai kunetsa Jesu. Vakati kudi, mukunda wenyu wafa, muchatambudzikirei? Chiregai kutambudza mudzidzisi, watofa. Anzwa shoko iro taurwa. Akati kumukuru wesinagogi, usatya, haleluya, tenda bedzi. Mwari ngavongwe, usatya tenda bedzi. Wakanga atofa, vakavona wafa, vakatofungidza jira. Jesu akati usatya tenda bedzi. Une dambudziko raunofunga kuti iri harichagoni, mamwiro omurume wako doro unoti haacharegi. Usatya tenda bedzi. Madira anoita madhirezi namasmell house unoti hazvichagoni.
usahla kana wadaidza Jesu anovuya anatenda dambudziko rako. Unoti usahla, tenda bedzi. Jesu hana kurega kuvuya, wakaramba achiinda kusvika paimba pomukuru uyu. Pavhesi ra38 inoti kudii? Come on. Akasatendera vanhu kumutevera, ndokubva apinda oga. Asi Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho wakasvika mumba momukuru wesinagoge. Famba munhu waMwari. Akawana iri mheremhere, akawana vachiita mheremhere, vanochema zvikuru, nokuti wakanga atofa. Munhu waMwari, usasiririswa nedambudziko rako uchichemewa navanhu. Jesu uripo kupukuta misodzi, uripo kumutsa zvanga zvafa. Chii chafa muupenyu hwako? Ndati Jesu uripo kukupukuta. Akawana vachiita mheremhere, vachichema. Jesu akati kudii munhu waMwari? Akapinda akati kwavari, munoitireiko mheremhere muchichema? Uyu mwana haana kufa. Mwana haana kufa, asi uvete. Vakadii? Vakamuseka. Akavabudisa vose. Teerera unzwe munhu waMwari. Akatora baba vose namai vakaseka, akavadzinga. Hapana chisisingagoneki muupenyu hwako. Wakabudisa vose, akasara nevaitenda. Vanhu vachavona simba raMwari vachasara navo achipa zvikuru nezvikomborero. Ndevasingaseki shoko raMwari, vanoti kana Mwari areva vanoti ihameni. Kana Mwari ataura kuti ndinogona kuita zvose, vanotenda kuti Mwari unogona. Ndokubva asvika kumwana akati talita kumi, zvichishandugwa musikana ndinoti muka. Bhaibheri rinoti musikana akamuka akafamba. Ameni vanhu vaMwari. Vakakomborerwa vanotenda kuna Mwari uyu. Ndoda kuverenga bhuku raJobhu chapter 42, iyo ndichaiverengegwa iyi. Mwari une ndangariro dzakanaka pamusoro pako. Anoda kukupa maguma netariro. Hakuna chakavanzika anokuziva. Ndiye Mwari watinonamata. Hakuna hama kupinda Jesu. Anoziva nenhamo dzose, anotungamira tose, anopa vanokumbira mubayiro wavo. Hakuna noumwe. Ndiye shamwari yeidi, haakusii uri wega. 42 vhesi ra2 tichaverengegwa ndimayo moyo wangu. Jesu unotiziva paunonamata, paunogwadziwa, paunofara. Unokuziva madira unoita Mwari. Hold on my child, joy comes in the morning. Usaregedza nokuti makore afamba. Famba munhu waMwari. Vhesi ra2 ndinoziva kuti imi munogona kuita zvose, uye kuti hakuna chamunovavarira chingadziviswa panguva ino paunoteerera uri muZimbabwe, kunze kwenyika, Australia, Britain, America, South. Bhaibheri rinotiro ndinoziva imi Mwari munogona kuita zvose, uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Tenda shoko iri munhu waMwari. Kana watenda Mwari uchakuitira. Ndoda kunamata newe mudikani. Hebrew chapter 11 verse 6 inotiyo kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Vanouya kuna Mwari vanofanira kutenda kuti Mwari wacho uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Mwari wedu anopa mudikani, anopa vanomutsvaka nevanotenda kwaari mubayiro wavo. Panguva ino Mwari anokuziva, anoziva dambudziko rako, anoziva shortcomings, anoziva kusatana kugumbuka, anoziva kutsamwa kwako, anoziva unoda muchato, anoziva unodawo basa, anoziva unodawo motikari, anoziva unoda ramangwana, unoda kurarama makore mazhinji. Ndati uya kuna Mwari nokutenda. Denga rakagadzirira kugamuchira vose vanouya vachitenda kwaari. Ndoda kunamata newe mudikani. Vose vanoti Mwari ndibatsirei. Mwari munondiziva imi. Handichadi kurarama tsvina. Ndoda kurarama ndiri mushoko renyu. Ndoda kunamata newe. Ngatidzore uso tinamate. Baba vedu variko kumusoro kudenga naJesu Kristu nomweya mutsvene. Ndoda kunamatira vanhu venyu vanotenda kwamuri. Umwe noumwe nechikumbiro chake, nemutoro wamuremera. Mati munoziva dambudziko redu, asi hamuturi mitoro kana tisina kuuya kwamuri. Toda kuitura pamuchinjikwa, pamakumba aJesu. Tiponeswe nemwi nokuti muri muponesi. Uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa.
munamato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Baba ngisi Leta kuwe Mungu msizi wena Nangizi sitanga kuwe Inga yanga pina Namhlanje ngiyakolwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo ngalisiwa ukholwa kwami ivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. danzwa kuna kisisa Jesu waponesa ilo shoko raura Jesu waponesa siwisa yikatese kumirio kwenyanza tenzia nonchichuma Jesu waponesa siwisa panyanza Jesu waponesa uzanyi vanyangadziwa Jesu waponesa imbanyi wosvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu waponesa imbanyi mudambudzo Jesu waponesa ngeupenyu nerufo Jesu waponesa imbanyi nekufa wao moyo unodamutsa imbirani panguva Jesu waponesa ipa izwi pamwe yavo Jesu waponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu waponesa daidza kuponesa mumakomo nelinda riore kukurira Jesu waponesa ipa izwi pamwe yavo Jesu waponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu